nyaya iri kubvira pakuti vadorara nemi imi muchibleedha. Ndongana banguru vakatombouya vakatomboripiswa nana banguru zvinzi nyaya dzauri kutaura idzi hausi kuzoona kuti hazviiti here. Kana ari kukutaurira iwawo kuti ndiri kubleedha, ndofunga ndakavakumurira pendi rana ndakapfeka ndakavaratidza kuti kana muchiti ndiri kunyepa pendi rangu iri ndandisina kuisa pendi. Saka makushwira kufa zvitori nani, haisi solution vai. Mazvinzwa? Haisi solution. Meshamwa mbumira zve. Muri kuvanzwa vari kudedza kuti mama vatiri kudzinga. Munoda kuti vatambure? zvitori nani. Vakubva vatobuda mapiritsi ndakatoona kutonwa mapiritsi. Vadaro ndo pandakachitovhunza kuti iwo unomwa mapiritsi su. Ngatimbotangirai patorwa mwana. Ngatimbotangirai patorwa mwana. Mwana atorwa sei? Mwana atorwa ini ndabuda nanaenda kwa banguru. Anditi buda pana. Kuita zvekutondisuda pabhedha pakundidhonza ndichitofamba nemaoko. Buda pano rindi. Kuita zvekuita sei? Kundidhonza pabhedha. Ubva ndibata makumbo ndichifamba nemaoko. Wabva ndosindira panze kuti buda panapa ndaumba kwenyu. Ndopandaenda kwa banguru. Zvadii? Andingangotanga nhonga kubva nezuro pazvakatangira pacho. Nezuro akaya panapa kuma 8 takasati tombobika tatisina chekubika. Aya kuma 8 kwakubva ne$20. Mashuromu takanga tabva futi kunetsana nenhau yevana. Akaya kuma 8 dzemanheru. Ane $20 kwakubva nditi sorry pane zvandakakuitira sezvo tarisingataunzani. $20 $10 tenga chikafu, $10 utenga dress rako resori. Anzi $10 utenga chikafu. $10 utenga chikafu, $10 utenga dress rako resori. Ndichibva nangu atohora iti. Kwabva natenga chikafu changu $15, $5 yacho nanhasi ndinayo. Ndati ndovabhadhara chikwereti chakatongorodwa nechehuku. Saka vauya nemari iyoyo vauya vakangoti mari ndiri kuenda kunotora imwe mari kushopu uko ndokune mari yangu nemunhu wanoshanda naye apa mukomana anonzi Kasi. Ndichibva ndati alright. Kwakubva vauya kuma past 11 anzi vakatanga vasvika pari kombo apa votovaraidza. Pavauya kuno handina kuziva kuti muno muvapinda. Nokuti dzimwe dzenguva ndine ndakatorara mazuva apera ndairwara. Ndine ndakatobatwa neumwe. Kwakubva vauya vobva vandigarira musoro. Baba netsai zvamuri kuita musoro wangu uri kurwadza. Matigarira musoro hamusi kuti zvamuti hazviiti here. Zvakanzi buda panapa mbuka yemunhu njozi yemunhu buda panapa. Makore mangani uyu mawiki mangani ndisingazivi kurara newenyu. Zvese zvandiri kuita izvi ndine ndichizviita kuburikidza nekuti unenge uchindinyima bonde. Ndiri kukunyimai bonde izvezvi ndiri kutobleedha pandiri panapa. Monditaura kuti ndiri kukunyimai bonde. Muri kuzviona zvichiita here? Kwabva takatondipfira pano. Zvamunenge muri kundipfira hamusi kuona zvamuri kuita hazviiti here. Mangwana kwakaedza ndakazokubvunzai munozozvidayira here. Vachibva ati ndinotodaira nyaya dzangu ende ndinototi handizvizivi. Bhora kuti zvakanaka. Ndobva ndapeta machira angu mandaisa. Muchira kupfira mate? Pai? Vakandipfira musoro. Ndobva ndapeta machira angu mandaisa pasaidi. Saka pandiri kuti ndiise machira pasaidi ndakagara pamubhedha. Ndobva vandisumudza makumbo kundizvuwa nokuti ndandakaisa makumbo uko nandakazembera uko. Ndobva vandizvuwa. Ndakabva ndanobhalanza nemaoko. Kwakubva ndachitanga kufamba zvinoita kufamba nemaoko vakandibata makumbo. Ndobva ndati mbuya onai zviri kuita mwana wenyu muri kuzviona zvichiita here. Mangwana ndakazenge ndakushandisa hutsinye musazonini nehutsinye. Handikwanisi kuti ndiite hutsinye asi ndakuchihuita kuburikidza nezvavari kundita nguva yareba. Hama kudaidzira kuna vamwene.
mbuya pauya mubanisa unoda kupenga here zvinyi zvauri kuita iwewe unongosvika ngoti anhu akanyarara osvika otoharasa mukadzi uri kuzviona zvichiita here akotanga atotaura zvisverudzi mubanisa iwe ataura zvisverudzi ndichibva ndabudiswa panze kuita zvekusundwa ndabatira nedhoo iri nhasi iri roko rangu riri kurwadza ndagara umu rine fracture kare ndobva ndabatira nedhoo iri ndabatira nedhoo aobva andibata zvechisimba ndichinopinda padhoo apa kwaobva watondipusha imbwa yemunhu hure buda panapa enda kwauri kuenda endamba kwenyu njuzi yemunhu mwana wembwa mai ako anoroya ukamboona achiroya here kwakubva ndabuda ndobva ndagara pavhuranda ndagara pavhuranda vatora dombo ravati kurire nanhasi riripo hava vatora dombo riya vachibva vada kunditema vobva varega kunditema ndobva ndati izvezvi ndoda kumbokushingira nekuti nguva yawandishungurudza yareba asi wakaona ndangokushingira ndangokuhwina kuti ndakudzosera chete zvatoenda nenini kana kutorwisana newo ndinenda kutoda ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuna bankuru asi nandine mamona dzangu 2 ana ndapeta hembe nandarongedza ngakandiwa hembe dzati dzatoitirwa weti ndobva ndarongedza nangu 2 ndiwo kuita weti vanoita vakarara weti vakange vakadhakwa vanoita vakatorara ipapa ndogona toti ndiri kubva kutonowasha machira chako chaiko paanouya ndichitomawaridza pamubhedha vanobva vatomaitira kana weti varuda zvekutonetsana neni asi handi kuti vanoita nguva dzise vakubva ndarongedza mamona kangu 2 angaitirwa weti mbuya muri kuzona zviri kuita pamanetsai zvakanaka ini ndakudini ndakuenda kwabankuru akotanga watoti zvese nokuti handizvo zvamunogara makaita mamuna kwatanga watoti zvese buda nazvo magwere ari musaga mamwe ndiwo aruma ndinoti musaga racho riri papi kwakuchitanga kuchirasa chichidira mamvura babanetsai zvinyi zvauri kuita wotobatwa nambuya paya wombokandirwe iri ndiri kutoda kutomuuraya mwana iwe ndiri kutomuura hanzi ndine chini weye chinhu chandoda kutokubaya ndicho iyezvi ndoda kutokutungidza ndoda kutokutungidzira zviro zvako nemachisi ndichibva ndati kana zvakadaro pisai handiti pane zvine mari yenyu mukati here pisai ndobva ndabuda ndobva ndaenda kwabankuru pandiri kuenda kwabankuru nemamona kangu 2 ndiri kudzoka kuno kuti bankuru ona izvoti abanetsa inini ndasiya vana kupapula zvinhu zvangu zviri kupwanya makabuda nguwai ma2 okay regai ndotora zvinhu zvangu zvasara kubva bankuru tomunditi mai nenyasha usadaro ndakati ndashungurudzika nguva yareba saka zviri nani ndezviurayani bamukuru ava mukoma wavo vobva vaya neni kuno kubankuru namaiguru patiri kuti tiri kupinda munomu zvakaitika pakuti mwana atorwa inini ndiri kwabankuru mbuya nemwana wangu mukuru nemunhamba 2 yacho vakanditeera vanditeera mbuya vaida kuudza bankuru ndozvaitika kumba vachibva vasvika ndiriko ndakagara pavhuranda vanga vasati vavhura ndoti vadaro ndibva ndati regai ndidzoke kumba kuno kuna bankuru vaya kutosvika mwana hapasina mbuya watotiti mwana watorwa ndichoti inosaka kana vatora mwana vachiendepi ndichibva ndabuda nezvinhu zvangu zvimweni zvacho ndichibva ndaisa pavhuranda bankuru akati aiwa mangwana rozofamba rakunzi ndakauya kuzokubvisa pamba kuzoti uye ugare kumba kwangu saka iwo zvinhu chisiya ipapapo zvawatobuda nazvo izvozvo ndo zviri kumba uko hauchazviti kuti zvinogarako ndichibva ndati oraiti kwakubva ndachiperekedza bankuru vaya ndichovasiya pagedhi pavo inini nemwana wangu mukuru ndichibva ndati nenyasha iwo ndoda kumbonovatarisa kurodhi 4 kubvawo kana ndakavashaya koko ndiri kudzoka ndokutora ndoenda kurodhi 6 simba rekuti ndichienda kurodhi 6 nahandisisina ndobva ndadzoka kuno kukumba ndavashaya kurodhi 4 ndazogumira murodhi 3 pane rimwe bhawa riri parodhi 3 pachimunda ndasvika nemwana wangu ndasvika vasipo pakatovharwa kwakubva ndatodzoka nerodhi 3 kudzoka kuchizorara mwana nanhasi hamuzivi kuti mwana uripi handisi kuziva ivo vane foni vanayo but ndambonzwa zvichinzi iri kuti not reachable asi inomboita vachidayira vanodaira but kwandiri inini handichatomboafoneri nekuti vakanditi chikafu chako handidyi ndonga mumba muno ndinozvionera ndinotengesa madomasi chikafu ndinozvitengera ivo yavo mari vari kungoshanda vachimwadora saka nyaya iri kubvira pakuti vadorara nemi imi muchibhilidha ndongana bankuru pavakatombouya vakatomboripiswa nana bankuru zvinzi nyaya dzauri kutaura idzi hausi kuzoona kuti hazviiti here kana ari kukutaurira iwawo kuti ndiri kubhilidha ndofunga ndakavakumurira pendi rana ndakapfeka ndakavaratidza kuti kana muchiti ndiri kunyepa pendi rangu iri
ndandisina kuisa pendi. Saka moti ndiri kumunyepera here. Watotanga kutora zvitsverudzi ndopakarepiswa ndibankuru, asi bankuru wacho varipocho. Okay. Saka muri kureva kuti haana basa nekuti munhu ari kumapilizi anoda kurara naye? Haana basa nazvo, unotofamba uchitoshambadza nharaunda kuti uri kundinyima bonde. Nekuti ini ndinozonzwa vanhu vakundibvunza kuti kwewo uri kunyima bonde murume ngei. Ndinodara kuti ndorara nemurume ndiri kumapiriyodhi here. Asi ivo mutauri wavanenge vaita vanongoonekwa sekuti zvavari kutaura zviri right. Saka hapatomboitwi marepu kesi here zvekurepana zvekubhinyana zvenyu muri kumba mwenyu? Musi wekutanga pane patakambonetsana futi ndiri kutobleed ndichizotiza ndichienda kwabankuru. Ndo musi wakade kundibhinya ndichibva ndati wakangondibata ndisiri kuda ndiri kufuma ndichikusungisa. Vakabva vandisiya. Oh. Asi hapana paakambokufosai nyangwe muri kubleed? Hapana. Alright. So zvine chekuita nesexual abuse kazviri kuitika izvi? Uye zvitori nazvo ndokunga mukomana pane mwana watete anogara pana nemwana wabankuru. Yekuti mazuva kana audio yacho ndine imwe audio yaakatombotukirwa mai vake, haakoni hake kutaura asi dade kutaura aizotaura. Akatukirwa mai vake kude kumuti usadaro, ndinogona kutoti pane umwe mwana wabankuru anogara panapa anonyatsoita zviri right. Akatenga mapushi $2. Iwo baba netsaya vatenga mapushi $2. Kwabva mapushi mwana waye akatora mapushi kubatanga kushandisa mapushi, vane mapushi akawanda. Asi taipunungura magwere tiri pamuti pamuya pana mbuya. Kwakubva vauya masikati zvekuma1 vane yasha mapushi angu ari pai kuti mapushi akadini zvakanzi ane brown ane muline pamusoro. Ndichibva ndati ndamaona akapfekwa nahama zvakanzi muye mutomutaurira mwana wabankuru, muye mutomutaurira izvo handisi kutomboda kuti apfeke mapushi angu. Mai ake akabara benzi kuyawo ndi anogara panapa, akabara benzi kuya kuti ndigarisa nebenzi panapa kuti tambudzisa nebenzi. Uyo mutaurire. Ndichibva ndati ina handikwanisi kuti ndimutaurire. Mbuya akati ina handitauri. Vachibva vaenda kuna nenyasha anga ari kumuudzo. Nenyasha yawe uye utaurirepo hama kuti inini ndandisi kuda nemapushi angu. Ndichibva ndati baba netsai inini itai face to face nahama muchimutaurira kana zvamusiri kuda muudzei mega kuti munotumira munhu kuti uzoudza kuti zvakati. Atanyarara manheru auya vakauya vakadhakwa. Vakubva vabata badza vangu vari kukicheni indobikira zvangu muno mbuya aibikira kukicheni. Vakubva vakabata badza kuti ndode kutokutema nhasiwo. Ndokunga musi wacho akabva anoita zvekushanda kumagwejo. Vakabva vamuti panzvimbo yemapushi angu avatora iwo. Mapushi angu ndakamatenga $5 saka chitondipa $5. Mwana nekusvika kutemwa nebadza mari yake yaigara nambuya yaishanda kumagwejo. Akabva nzinde pada badza. Mbuya wachoti inosaka ungade kuurayira mwana uyu mapusha here. Chiwo hako $5 zvouri kuti mapusha angu akaita $5. Vakatora $5 iyoyo kubva vanoimwa doro. Vaenda nomwa doro vachidzoka. Vakutanga kuti iwe ndiwe unondipesarisa nemukadzi wangu panapa iwe. Ndichoti baba netsai manetsana nahama amunanetsana neni. Mangwani uchazotondirepera mukadzi wangu. Ndichoti inini kana manetsana muri tu musapinze zita rangu mukati. Yekuti vachanzwa vachazoti pamweni inini ndiye ndiri kukufurira kuti munetsana nemwana kana kuti inini handisi kuda mwana panapa. Siyana nezita rangu. Yakaita futi nyaya. Ndichobva pano ndichienda kurara kwabankuru. Okay. Saka mugariro watova mugariro. Pane zvimwe here zvaanomboita kumashiro kuzvisiri izvozvi? Iyo noiziyo yekungoti akangonwa doro ndokunga inini kubva kuvana chaiko preparation itori mimba ndinozvionera. Vana kuti vapfeke izvezvi ndini. Zvekutoti vapfeke kana kuchikoro chaiko izvezvi ndini. Kubva kubhutsu kuuniform kumatracksuit zvese ndiri kuita ndini. But wakade kuti utaurire munhu kuti ona vana vechikoro vada mari yechikoro izvezvi vari kudzingwa kune 150 chikwereti. Hakuna mari yatiaenda but kuvanhu vanofamba achinyepa kuti mukadzi ndiri kutomba mari kuti abhadhare kuchikoro. Ndozotonzwa vamweni vachitondibvunza kuti iwe unogara wakanetsana nemurume uchitaura kuti nhau yemari yeschool fees uri kupuwa wani mari. Ndovataura kuti handina mari yandakambopuwa inini. Zvakanzi murume wako anofamba achititaura kuti mari ndiri kumupa saka chaanogara achinditukira chini. Ndovadara kuti handina mari yandiri kuziva. Nonga kuti nditoziva mari inini.
last week vakaya futi vakadhakwa havana kurara pana pamusi wacho vakazoita zvekutambidza next door imba yenumber 4 panonzi paday vakubva vapa $3 mumba muno mamusina kana mafuta ekuti vana vazori vachienda kuchikoro. $3 iyo ndiyo ndakabva ndashandisa. Okay. Makarorana gore 2013. Okay. Kupera kwa 2013. Tauya 2013 ndakasvika pana papa ina mai guru. Ndasvika pana papa ina mai guru. Musi wandatanga kusvika ndakasvikira kwa bamukuru ndichozoperekedzwa ndibamukuru kuiswa kuno. Mai guru anga ari pana pakanditi iya washinga here kuti utiparadzanise nemurume wangu isusu pana patinoita zvekumwa mapirizi. Mai guru achibva wanditi hongu wada hako kugara pano asi ndo zviri pano vachibva vatoshiedzera shalomu iwe uya vanoita zvekuti airtime uya neairtime yangu iyi andimbojusa vakubva vatobuda nemapirizi ndakatoona kutonwa mapirizi. Vadaro ndo pandakachitovhunza kuti iwe unonwa mapirizi so ife mumashure macho pakaenda mumba kwenu pakadonha bepa yekuti mapirizi avo anonwa munhu anoti anenge ari mumakadhibox wobudise chigaba saka mune kapepa kanenge karimo. Kapepa kanaka kakadonha ndokuziya kwandakaita kuti munhu anonwa mapirizi ndisati ndaudzwa namai guru. Kapepa kanaka kakadonhera mumba medu kwararo waya kumba kwedu wotonditi iya munhu wauri kufambidzana naye unonwa mapirizi. Ndibva ndati handizviziya haazi kunditaurira. Ndobva ndazoya panapa mai guru otonditaurira asi sekuti munhu ndandarara naye ndakatofunga kuti dani chirwere ndatobatira. Pamakaona kapepa aiwa kapepa kana ndakaona ndisandarara nawo. Kwakubva ndazoya kunoku ndakugara kunoku pandakatizira. Ndibva ndati saka kana kuri kuti munhu ane chirwere ndatobatira saka ndichachamusiya papi ini chirwere ndatova nacho but iwo anga asingazondinduzira kuti ndine chirwere. Pamakaona kapepa kuHarare akataura kuti munhu wauri kufambidzana naye anenge anonwa mapirizi ndiani? Ndimama wangu. Saka makadii kubva mwatozvigadzirisa ipopo kuti ndakatoti kuti kapepa ndakatoita zvekutoshamisika kuti kapepa kemapirizi here handifungi kuti anonwa mapirizi kozi haazi kundiudza. Musikatoziviwo kuti ndeke mapirizi. Okay. Saka kunoko pamakazoudzwa namai guru mwamatorara mese. Saka mwavangoti hapasina kushatamba. Makatestwa here kubva ipapo? Ndakatestwa. Kubva zvadini? Ndangonzi negative. Up to now? Alright. Saka mazuva anaya pane mapirizi anodzivirira kuti musabatwa nechirwere. Koita futi mapirizi anorapa vanhu vari kurarama nechirwere. Zvese zvo munofanira kuzviziva. Bhaibheri rinoti vanhu vangoparara nekushayiwa zivo. Ignorance ndo kanotiuraya. So vanhu tinofanira kunga tiine ruzivo rwakadini? Rwakakwana rwakazara. Musaignore izvozvi zvigare mondotestwa gare mondodini? Mondotestwa. Nekuti vana vacho ivava munozovasiya futi mwabva panyika panapa vakasara vachitambura. Unozotoona kuti zvitori nani kutoti kutofa kwacho kutori nani kuti kushungurudzwa kwacho danyanya. Mwana wega ndine namba kwedu. Ndichingoti hino ndochite mutupo tu here regai ndishingirire zvichanaka asi hazvina zviritoedzera. Saka makushuvira kufa. Zvitori nani. Haisi solution mai. Mazvinzwa? Haisi solution. Meshamwa mbumira zve. Muri kuvanzwa vari kudedza kuti mama vatiri kudzinga. Munoda kuti vatambure? Okay. Chiregai ndikuudzei masoko anokusimbisai. Mazvizwa? Munhu haararami nechingwa chete asi anorarama futi nesoko. Soko rinouraya uye soko rinoraramisa. Zvichienderana nekuti rauya riri kunegative here kana kuti kupositive. Number 1, ziva kuti kana tiri panyika pana matambudziko aripo hobho. Ndosaka Jobho achinyora achiti munhu wakaberekwa nemurume nemukadzi une mazuva mashoma asi mazuva aya akazara nekutambudzika.
So zvazvinoita ndezvekudaiso. Jesu anozotaura nevadzidzi vake achivadzidzisa kunamata achiti chidanai kuti umambo huuye sezvauri kudenga huuye, nekuti tiri mukutambura saka tinozoda umambo. Simba reumambo hwaMwari ndiro rinotibuditsa mukutambura kuya. Zvandakuda kuchikuudzai mhai ndezvekuti musafa makasvika pakufunga kuti kufa kuri nani, nekuti hondo yamuri kurwai haisi yababa asi ihondo yemweya yotsvina. Satani ndozvaari kuda izvi kuti musvike pakuti kufa kudini kuri nani. So pane zvinhu 2 zvatinofanira kubatsirana nazvo. Mutemo wenyika uchashanda pakuti murume uyu asangane nezvirango zvake zvinoenderana neabuse yaari kuita kwamuri pamwe chete nevana. Asiwo isusu ticharamba tichizokubatsirai pazvinhu zvemweya kuitira kuti muzive kuti imimi mukati mwenyu momwe pane chinofana kumuka, chinofana kusimuka chekuti no, handifi, number 1. Number 2, ndinokunda uye ndiri mukundi. Zvinofana kutangira mumind. Ndosaka Bhaibheri kuna vaRoma chapter 12 verse 2 richiti shandurwai murangariro wenyu, musaenzaniswa nevenyika ino asi mushandurwe murangariro wenyu. Ihondo dzinoitika panyika dzemweya yetsvina naSatani. Chimwe chinokukanganisai kuti musvike pakuti kufa kuri nani chandaona ndechekuti munema kuti saka useless, ndakurwara. Izvozvo ngazvirege kuringa mubrain dzenyu. Ndosaka ndambokuudzai kuti vanhu vari kurarama wani. Vanhu vanotorarama, vamwe vacho vane zvirwere vanotorarama kupfuura vasina. Mazvona. Ende zvirwere zvakawanda kungosiyana badzi. Satani anoita kuti vanhu akanzwa kuti HIV zvonga ndo chakanyanya sitereke kupfuura zvimwe, but vanhu vari kurwara, vamwe vane cancer, vamwe vane maBP, vamwe vane maasthma, vamwe vane TB nezvakasiyana siyana zvitori dangerous kupfuure HIV yacho, but vari kurarama. Right. Chimwezve chinokukanganisai kuti musvike pakuti kufa kuri nani ndechekuti munogona kunga makaperera pamunhu murume uyu, iye ochikuitirai zvaari kudini, zvaari kukuitirai. Ndoda kuti muzive kuti munhu chii, munhu, uye Bhaibheri rinoti ngaatukwe uyo anoita munhu chivimbo chake, asi wakaropafadzwa anovimba naMwari. Imimi kubva nhasi ndoda kuti muvimbe naMwari. Manzwa ere mhai? Munoenda kuchechi? Saka kubva nhasi ndoda kuti muende kuchechi. Tichakubatsirai kuti muende kuchechi muchiwana makanzelingi, muchibatsirwa, muchinamata nevamwe, muchisimudzirwa pamwe chete nevamwe. Zvinoita kuti upenyu huchinje izvozvo. Mazvizwa? So masoko enyu ekupedzisira moda kuti tiite sei pamusoro pababa vakaenda nemwana? Chii chikumbiro chamuri kukumbira imimi kuti chiitwe? Kwakata kukundirwadza. Ndada ratongopinda mukati nekuti kana makazvitarisa imimi kufunga kwenyu, angasvika level rekuti zvingazi mwana wakatozochekereswa. last time ndinongona sekuti pamwe ndokwazvichatoenda nekuti last time wakabvisa munhu nzeve kumakumbo, wabvisa munhu nzeve uchobhadhariswa 120, uchokwadza yemunhu uchobhadhara $40. Saka Tinobvunza izvozvo nekuti mazuva ano nyika yashata, vanhu vari kuromba. Alright, ndazwa. Chizvisimbisai
tizvisimbisai. Ndakukunamatirai mweya mutsvene akusimbise mazuva ere mai Mashita, makanditeerera? Ndoda kuti mutaure manzwi aya. Teverai mashure mangu muchiudza Jesu, musaudza inini. Ngazvibve pakadzika pemwoyo wenyu. Itai kuti Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye handigoni kuzviponesa. Ndimi munogona kundiponesa. Ndauya kwamuri neupenyu hwangu, nesituation iyoyi yandiri, nezvose zviri kundinetsa izvi. Munodaro musoko renyu kuti uyai kwandiri. Imi mose makaneta nemakaremerwa, zvino ndauya kwamuri kuti mundirerutsire mutoro wangu, musuke zvivi zvangu, mundiite mwana waMwari. Ndinobvuma kuti muri mwanakomana waMwari, makaberekwa panyika ino, muchibva kudenga, mukafa, mukamuka nezuva retatu. Manga muchifira inini, makatakura matambudziko angu, akarovererwa pamuchinjikwa, makadzima rugwaro rwaipesana neni. Kubva zvino zvichienda mberi, chakuteverai, chakunamatai. Muchava Mwari wangu, ini ndichava mwana wenyu. Muzita raBaba, remwanakomana neremweya mutsvene. Muzita raJesu Kristu. Amen.